Kweduno mabuja akanaka madokachere tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rechigumi noribodzi mwedzi wagunyana patiri kuverenga makore akati kuti 24 kubva paparadziwa Twin Towers dzekuAmerica inozikanwa pachirungu kuti 9/11 attack. Pakanyangara. Rekai tione kuti zvikumira sei munhau dzanyasi. Ipapa wozesa wagokwereta mari makutukutu chaiwo 200 mamirioni kuti wagotenge magetsi pokare nokunadzirisa kuti kutekaidziwa kwemagetsi kuite zvazvino. Rekai tigoona kuti zvinobudika chere zvisvini izvozvi. Asi pakukwereta mari kuti titenge magetsi pasvinhu bapa. Rekai tione kuti zvinodini ipapa. Tinoramba takaringa. Wamunangarwa nyasi wanga wari kupa mapepa okupedza kufunda kuvafundiwo pachikoro chofundo yepamusoro MSU. Rekai tione ipapa kuti zvichatikaira sei. Tiri kuramba tichitenda hedu kuti zvaita zvisvinu zvakadando. Nyasi wanga wari kuvhura pokare chikoro chofundo dzomutemo chakatenziwa zita rawo. Zvese zvichatenziwa zita rawo. Tikundotenda kuti chiribo kuzotenziwawo kuti Trabablas zvakaitiwa akapinda remotikari iya. Rekai tione kuti wanosvika papi wachidando. Gurukota rinoringa nezvefundo yewapwerera gotiro. Hurumende iri kupa zvikoro zviri kunyoresa zviri pamutemo. Zvikoro zvakazvimira zvegani kuti zvinyorese panopera gore pano. Wari kuda kuti zvinhu zvese zvinge zvamira zvisvino panguva yatinosvika pakupera kwegore. Rekai tione mhanduwe kuti zvinotekaira sei. Zvinenge zvakamira zvisvino chere kana kuti panenge paribe. Tinenge tichiringa tichikunyepa ipapo. Tiri kufara nyasi kumatarodzi mhosva. Mumwe muChina Kong Yanzhong ano makore 50 agopuwa makore kugara mujere 17 ndiye kubatiwa nonyangadzo zvipembere 3 pokare nonyangadzo nzou dzinorema makirogiramu 36. Haiwa wakaita tusvino tikutochema kutoti makore apuwa mashoma nokutoti tikaringa nyangadzo nzou nyangadzo zvipembere ukabatiwa nokahaka kabodze manduwe uri kubva wapachemedziwa mapfumbamwe ukadai wandoti mapfumbamwe wapedza hawo wadando wobva waendesa zvakadando. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei nokuti vanonyanya kujairira. Tindori kumatareko sisiri madondo hanzi nodarero pamusoro aiwa ngarambe aripo nokutoti ndiye munhu ari kutungamira vanhu vane imwe kambani yavari kubatsira kuti ireke kugogwa zvakanyanya. Asi yanga ari kuisiwa nevanhu vokuSouth Africa vari kuda kuti kambani iyi ibhadhare mari yawo yavari kukwereta. Pakaita kunyangariwa pai pano mari inoita zviuru 500 chaiwo iripo ipapa. Rekai tirambe takaringa kuona kwazvinenge zviri kuenda kuti ndokupi. Tinenge tichikunyepai. Apawo kwai muSouth Africa nyoka yemabhunu kwai chiribe uturu mhanduwe. Nyoka yemabhunu yakuita kuvhunduka ipapa kuti ndikabenutsiwa kuHarare kutopechemedziwa kwakuitiwa akapfira mberi. Rekai tione ari kutoti hurumende yeSouth Africa vari kubatsirana noZANU-PF kuti ndirambe ndichinzi ndiende kuZimbabwe ini ndichifanira kutongewa apo pakaita kunyangariwa imomo muSouth Africa agonzi mhosva yako iwewe njokuti wakapinda zvisiri pamutemo. Apawo kuZimbabwe uri kunzi uri kudiwa iwewe wakaba. Pasvinhu bapa rekai tione mhanduwe kuti panojeka chere kana kuti panoramba pakadando. Tinenge tichikunyepai. KuSouth Africa kuri kuita kuhwadza mhanduwe. Mumwe mufana wekuZimbabwe ane makore 24 akagwarashiwa nomumwe mufana ane makore 20 kwaiwahwira mukadzi. Mhanduwe kurisiya jena muponesi riri nokusiya sadza rorukweza mhanduwe nenyaya yekupfira mukadzi asiri wawakaroora. Wafana wadai waifunga mhani nokuti zvinoita kunyadzisa izvo zvinoita kunyadzisa chaiko. Tondoti mweya wacho uzorore murugare.
kamufana kokupenga aka hori 10 kwaikaenda kobatsiriwa kuti kamutse kaite tusvinu. Rekai tione mhandiwe kuti zvinopera sei. Mucharinga mukaona katuni iripo paYouTube pedu munova maita kusekerera wakaita kuzara ikweyo. Rekai tione mhandiwe kuti zvinopera sei. Tikuramba tichindoti ringai waro. Wozimura wajiwa nonyaya yawanga wari kuendesa kambani yoZimasco kumatare kuti igobhadhare mari pazvavari kuchera zviribe kupepetiwa. Ukandoona padando webva waziva kuti pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tione mhandiwe kuti zvinopera nokupi. Asi wari kuratidza kuti warwadziwa ende matongerwo aita nyaya yacho anoita kunge anochanja chopfene nokuti kaZimasco yayo waChina. Saka rekai tigoona ipapa kuti zvinopera zvakadini. Tinenge tichikunyepai. Kwaino hurumende rekai tijekese kuti zuva ramunhu Mutapa, zuva rechigumi noshanu mwedzi uno, aiwa ihorodhe bave. Kunonga watoteya mhandiwe kutoti ikandonzi ihorodhe basi kwakutoita zvokutekaira nokudidi. Idihwi vanhu wokwedu pakaita kuoma chaiko. Rekai tirambe takaringa zvedu kuti zvinopera sei. Tiri kufara kukunyepai kuti ana maringa mvura wagotiwo sadhaki yese nyika dzese dziri dzasi kuAfrica dzichakona kuboya mvura yakanaka. Mwendo huno tikati aiwa tusvinu dai watoita gingidzira chaiko yawe kuita soya wakati pazigore rapfuura iya. Tinobva taita kuita kunyatsa kuita zvisvinu chaiko. Vanorima foja, vanorima chibere, vanorima mapfunde, vanorima rukweza wese nevanorima nana soya bhinzi wese tibva tabudirira zviite zvisvinu. Kana nonzimbe kwai dzinoita gingidzira wotapira kwadzo. Haiwa rekai tione mhandiwe kuti zvinodini. Tinenge takandoringa apa izvezvi. Tikuramba tichiti wakomana zvobhora zviriita kuti hwadza. Nyasi wakomana weZimbabwe wari pasi pemakore 14 wagwarashiwa noMozambique nokabodzi chaiko kwazero. Unobva wasaya kuti wakomana kana zviri kudandi. Akati nokora tsoka iyo dai ari mupenyu mhandiweka. Aiwa aitoti mugwita tsitsi nokuti zvakaita kunyangariwa. Apa musi wechishanu tichatamba noEswatini. Wakomana. Tozoti musi woSondo tinenge tiri kutamba neiyo. Musi woMuvhuro tinenge tiri kutamba neiyo Comoros. Rekai tigoona kuti vanohwina chere. Ipapa pokare tiri kufara kutoti aiwa mitambo iyi yowafana wari pasi pemakore 11 woAfcon yaunza kubudirira munyika medu kamu. VAR iya yatanda kuseenzesiwa ipapa. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipedza sei. Asi kana muchida kuringa mhandiwe kuona kuti Zimbabwe yaita kunyangariwa, kwai ipapa mitambo iyi iri miiri yose ichatambiwa kuNgoni Stadium pokare nokunhandare yaMagaya Hart. Wakomana ndodzega nhandare mhandiwe dziri kuningisika tusvinu. Mamwe yese gorekai kunyepewa. Idi zvinoita kuhwadza wakuru wenyika dai wari vamwe waifunga zvisvinu. Apa vanhu vanotsigira mutambo webhora womaWarriors wakutodanidzira kutoti aiwa Michael Nisi ngaapiwe ngaapiwe red card mhandiwe kubenhutsiwe pasuwa ari kuzvidaba. Koka kuzifa kwokunonyaya kunonyanya kuitiwa zvorusalura kuita zvobhora chaizvo. Rekai tigoona kuti wachazvipedza wakaita sei. Tinoramba takandoringa hedu. Toringa dzirikitika pasi rese. Kureketa kuno munyika yeSouth Africa dare rawo rinoringa nezvebumbiro mutemo ragoto wendo huno tachinja mpaka mhandiwe. Varume vakubvumirwawo pokare kuti kana wachata newadzimai wavo kana waroorana newadzimai watorewo zita rokupedzisira romudzimai kuti kana uchinzi changu ndega mudzimai wako achinzi chedu tese, iwe unobva watochinja wototanga unzi mhandiona changu ndega. Imi
pasi palowa nonyundo mandiwe rekai tione muSouth Africa mumu kuti munenge muchiita sei. Kuno ipapa wabva watovhura kamukanako watoone wamwe ndikutozifunga ipapa kutoti wamwe wechiNigeria wanga wari kubva wakasika kuvhiringika kuti anzi Dlamini zvinenge zvakunetsa kuno ndo zvaakutotanda kuitika. Rekai muone ipapa wacharwadziwa fani toramba tichizviringa hedu kuti zvinoperera kupi. Uku kambani yeEscom yatiyo yaparura motika dzinosenza nemagetsi dzino mabhatiri dziya dzinoita 20 wari kuda kutoisa dzimwe 100 panopera gore rino. Zvavo wabi yedu rekai tione kuti wanopera wakaita sei. Apawo kwai Pax Tau ari ndiye gurukota rinoita nezvokutengeserana agotofunga akati wanhu waakuimbisa kuti toda kutoibhomba ANC pasarudzo dziri kuuya ijiwe iende nonyaya yemutemo waanga arida kuunza wokuti wanhu vari kufunda kuzvikoro zvefundo yepamusoro wagonziwo watadze kupuwa zvikwereti kana wadini nokuti vanenge wapiwa mari nehurumende yokufunda. Ipapo pakaita kunyangarira kuno abva ataiwa rekai timbomira ndakubisa mutemo wandandi kuda kuunza. Kuti waunze mutemo unoita kuti makambani areke kugobhadhara wamwe mari dzakaita shoma wamwe wachipiwa makutukutu. Aiwaba wari kuda izvozvi zvokubata wachona waenda kuchikoro kofunda izvi zvino badai waita tuzvino warumewa peno waita zviri nani. Kambani yoSpar yatiyo kuSwitzerland kwarema taburika tichazvidaba zvokusenza kuSwitzerland apa inge nezvitoro jawi mandiwe kuSwitzerland ikweyo tikaitione kuti vanozvipedza sei. Peno wane zvimwe zvino zvavari kuronga ino. Kambani nyika yeBotswana yatiyo yaparurawo homwe inenge yakaparuriwa yomutapa iya inonzi Sovereign Wealth Fund pachirungu. Rekai tione kuti wanoipedza sei, wanoikudza chere kana kuti vanenge vari kudini. Tinoramba takaringa muitiro wacho musvinu kana wakaita zvinu zvakafanana nekwedu uno tinotochema kuti zvinhu zvese zvinoitiwa kawerewere zvinenge zviri zvinhu zvisvina zvinenge zvichiitiwa kawerewere zvokuita kunge pane ari kuda kunokora chanja chopfene chaicho. Rekai tione kuti iko kuBotswana vanenge vachizvipedza sei. Nyasi dandemutande radokerera riri kufara wazhinjiwo wachitema wachifara mhandiwe kuti Charlie Kirk gwarashiwa nopfuti uya mhandiwe paribe chizvino ipapa ndipo unotoona kutoti ukaita zvakanyangara aiwa zvinondokuteerawo zvakanyangarazvo. Rekai tione kuti zvinopera sei tinenge tichiringa hedu. France yagoti iyo isusu tikutotumira ndege dzohondo dzokunobatsira kuti nyika yePoland ireke kugohwisiwa noRussia. Ndo matangira aita hondo mhandiweyo pasi rese kana mukazobvunza ipapa ndizvo ndo matandira acho iwaya. Rambai makaringa muone. Apa Andre Onana hanzi iwewe Onana nevamwe wokune chimwe chikwata hwiyo kuManchester but chakudaba kuManchester rekai aende haribe chisvinu chaagoita kana kuriko kuposhera kwacho anga akanyanya kunyanyitsa kusvinu chaiko asi tikutenda kuti aburika manje. Rekai tigoona kuti zvinopera sei ipapo. Kwanyasi tagumira pano ndini menyu mhandiwe Onau.